Babati tinomboita chipinda mutauni tichionawo zvinhu vedwe. Apa muri kumhanyira piko ngese zvinonzi ndi munoda kutenga zvinhu zvacho zvinoningirikini. Makadenyu tiripo. Mariko mabhatana. Yo muna mwatipinzire izvezvo. Nevedwe anti zviri tinoda kutenga mabhatani mwana ada kuenda kuchikoro. Babati mablazer ada kuiswa mabhatani. Unless kana muda kutenga nyowani. Imari mabhatani. Yo zvari kubvunza une mari. Yes. Kwe uri kushandira ngozeri. Koma ribbon pane aya anoiswa mumablazer mevana umu. Kwa uri kuendepiko naiwe? Bvunza tiende. Ai auye katibvunze tese chinzwa maprice ese mozoti ndinonyepa futi maprice apa. Ko zvigero. Zvigero zvinoita $3, alright. Eish. Koma pin ai. Pin ama 50 cents. Muno dhura kune wakachipa kwacho handei. Ai wakana ndo mune brand racho rikudiwa kana ichiko. Chimbochila imi. Murume wepi? Ko mune malesi here mamwe malesi ayaya emaskets aya. Maskets angu achaite kuchechi shamani. Alright. Inda kwenda. Mirai kanai nai imi. Alright dear tinodzoka. Ketimbo. Vamwarume so vantonetsa pachezvavo. Ndakudza kuti kuno kundonyanzotengawo makeup dzangu zvakanaka. Mimutoti ndiende kuchechi ndisingaonekerewo here. Hanzona munhu wemukadzi zviwedzeredzo panapa. Babati panapa. Alright. Imariko ma lipstick enya. Time. Koshesa time. Mighty. Koshesa time. Koma lashes zenyu, malashes kosi. Sataita zve makeup. Pamsore mighty. Koshesa time. Time dzeko babati ko kuchechi kwacho nena nakashibere. Panapa tina mari zviri kudhura izvi. Hanti nongonzwa ma price here tozongotengana tane mari yacho. Ndiwo unongochitenga, ndiwo changa wane mari yacho chitenga bvunzako. Keriwa. Babati imi munoda kuningirikina imi. Ko nonzi chi ma brush aya nezvekuisa ma powder. Powder kadaiswa ari kuita $5. Babati handimukona. Mukona kana kwarume rinoita futi. Azvisi zvangu chete. Makeup inoiswa kumunhu rume futi. Inozvionawo oilika kufesi. Ndisingochani ndosaka ndakakura. Ya. Ko inonzi chima eyeshadow zenyu marikwa angu apera waonotanda kusvika pa30. Alright. Ko izvi Time. Kumanyireko. Vana vane muska nebasa kumba kuti kumanyireko. Une mari here apa? Hanti tinodzoka chitenge. Kubvunza Saka ndozvamukabva matora pane vanhu here nebabati. Tabvunzwa kakuita mari. Auchazivi. Tinodzoka handina mari maita basa zvenyu. Saka munobva maninyadza pamberi pevanhu rume wangu. Mastova handi mukono kuti mukutobata muda kutobvunzawo. Handina kubvunza. Handina chanda. Makadi zvenyu. Murei babati. Tiri right here. Machi nombokoshesa chinonzi nguo here. Nguva dzeko handi ndoda kutengerawo murume wangu mbatya here. Zviri semkwa. Nei mavhesi enyaruta mari kwa? Mavhesi dari kuita $40. Unopfeka hembe dzechirume. Ati ndiri kutengera imimira hamukuziva kuti mabrandi ariko mazuva ano hatiperi babatiti. Handiperi but handina mari. Aiwa zvenei babatiti. Aiwa mukoma inzoika zvamunogona kuita. Munogona kubhadhara nema-installments kakuti munoti deposit. Kuti nhasi kana munogona kubhadhara kana kuti 15 pamunochikolekta mamabhadhara. Udzai ava ndo vari kubvunza zvenyu. Kana aya mbiri anonzi maiko mahembe enya. Ndebaseball anoita 40 waya. Babatiti murume wangu hauna hako masuru but inokufitai. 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 Atipera netitengesa zvinhu zvakanaka hapana munhu asingazive but handina mari ndikuti time. Ndiri kuti kana ndazoona mari ndochikutengera inini naye babatiti chikwe ndamuchida kundinyadzisa nepamberi pevana imimi chikwe imimi. Chimbomira kubvunza matishets erai. Handi wasvika panapa nchini matishets anoita mari ai. Matishets anoita 50. Onai ndimunoda white imimi. But handifambe newe futi mtown. Medium. Handina mari mukoma wangu handa mari zvenyu imimi. Maita basa zvenyu 15 yakachipa zvisingaite but inini mari chi unless kana mati mopa mukadzi wangu mahara. Unless kana mita zvezvikwereti munokweretesa here mimi. Kana. Havakweretesa handi. Aiwa tinouya tichibhadharawo hafu babatiti. Ndo zvari kuti achitaura inavo ini handina mari mopedzerana maiti ndo munondiona pakona. Handi. Uraiti zvenyu maita basa zvenyu. Yewoi tinodzoka. Mari mungovaitira ka something. Ndinodzoka shuwa koma mask ayo. Mask aya ndevana. Chiko usangobvunze kana tisina mari hatina nguva iyo. Usabvunze unofarira kubvunza mudzimai wangu but mari kana pasinawo hapadini
mari Hapana. inenge inozowanikwa baba T. Usabvunze. Mari mienzano yachienda izvezvi ndiye project yangu dani achida kutobvunza reya remakabheji iwo hauzivi Uda kutobvunza ipapa? ndiri kutobvunza kezvoti mbeu yacho ndeiwana kupi ndiri kudaita project yani zvakatofanana nava baba vatatoona Chaps. nhai makasimba here Wakutobvunza. Zvandiri kubva usabvunze iwe Chaps anambobvira simba takangokura naye akadai so. Wobvunza Chaps makasimba here wakambona Chaps ana kusimba uyu shamwari. Usabvunze wabvira kumapress wakuda kuziya ungabvunze Chaps kana iwe dai Chaps ari munhu asha kurova iwe. Chaps sori zvako shamwari mudzimai wangu anopenga uri seko shamwari. Chiri kwako here kuseka. Ona akubvunza kuti wakasa sori zvako shamwari. Chaps ana tsvagawo vamwe vanokubvunza ungabvunze Chaps Sinai baba T. unojarira shamwari yangu ndiripo. ngatichiendei oraiti ngatichiendei Sori zvako Chaps shamwari. Ndakambosvika pa. handangana tozobvunza zvemaka